Ndinonzi Patricia Murambinda, ndiri General Manager Corporate Affairs kukambani inobika zvinwiwa inonzi Delta Corporation. Nhasi tiri pano tiri pachirongwa chekudzidzisa vana vatakatora paskimu yedu yebhezari, vamwe vanoidaidza kuti scholarship program, kuti tingafamba sei sezvo vakakunda kupinda muscholarship iyi kwemakore 2 kana 3 kana 4 anoteera. Nemhaka yei ndichidaro, scholarship program yedu yeDelta tinotora vana kubvira paform 5. Vana ava vanosarudzwa sei? Vana ava vanosarudzwa nemhando 2 dzatinoshandisa sekambani. Chekutanga, tinotora vana kubva kumaprovinces edu atinawo muno muZimbabwe anokwana kuita 10. Tinoshanda neMinistry yePrimary and Secondary Education kuti vasarudze vana ava kubva kumaprovinces aya. Vana ava gore rega rega tinotora 10. Kozoita vamwe vana vatinobhadharira vanobva kuvashandi veDelta avo vanoshanda mabasa ari pasi, tinotora futi vana 10. Asi nekuti tinotora vana 10 gore rega rega kubva muDelta nekubva kumaprovinces, tinenge tiine vana vanokwanisa kuita 100 pagore rega rega. Program iyi yakatanga kuna 2003, yave ne20 years iripo program iyi, kureva kuti taane vana vanokwanisa kusvika 2000 vari kunze uku vakabhenefita kubva muchirongwa ichochi ichi. Vana vazhinji vakabhenefita kubva muchirongwa ichi vanosanganisira madokta, tine maloya, tine macaptains of industry, vamwe vakatobuda kunze kwenyika uko kwavari kushanda asi vanongoramba vachitaura nesu seDelta. Chirongwa ichi takachiona chakanaka sekambani yeDelta nekuti chiri kuvandudza magariro edzimwe mhuri kunze uku, nekuti vana vatinotora vanobva matingati mumhuri dzevanoshaya, vanotambudzika. Vamwe vacho inherera, havana baba kana amai. Vamwe vacho vabereki vacho havatokwanisi kuvaendesa kuchikoro. Ndidzo mhuri dzatiri kubatsira, ende mhuri idzodzi dzasumuka nekuti vana ava pavanopedza chikoro vanowanawo mabasa ari nani, vozokwanisawo kudzidzisa vamwe vana vanenge vari mumhuri dzavo, vokwanisawo kusimudzira upenyu hwevabereki vavo, upenyu hwedzinza uye upenyu hwenyika. Ndosaka takaona programu iyi yakatikoshera, and kunyanya gore rino iri ratiri kupemberera 125 years kuvapo kwekambani yeDelta Corporation, tinoona kuti mabasa atiri kuita munharaunda dzatinogara ari kubatsira vanhu vakasiyana siyana. Kune umwe mwana wandinokwanisa kupa as an example, akatondishamisa paakauyawo kustendi yedu yeDelta kuZITF, achinditsanangurira kuti mufunge, ndiri beneficiary webhezari scheme program yamunoita seDelta, murambe muchiita zvamunoita izvi. Anonzi Joyce, izvozvizve ari kuhedha public relations nemarketing kuEMA. Ndo zvatinotarisira kuvana vedu vanobuda kuti vabudirire vagowanawo pundutso mukati meupenyu. Naitwa Roy Piri, ndinobva kuGweru, ndakadzidza kuTonyo High School iri muGweru. Pandakadzidza ndakaita 20 points ndichidzidziswa nescholarship yeDelta, and ndinoitenda zvikuru. So ndaita combination yechidzidzo zvemaths, computer science, physics nestatistics, ndabuda nemapoints 20. So apa ndiri kuenda kuUniversity of Zimbabwe kwandiri kunoita actuarial science. Chakakoshesesa chekuti ndinotenda Delta nevashandi vayo nekundipa mukana wakadai, nokuti zvasingazokwanisiki kuti ndiende kuUniversity kudzidza zvidzidzo zveA-level. Ndinovatenda zvikuru. Tokota vananyatsotemberera mukomana ane makore 20 ekuberekwa. Ndakadzidza pachikoro chinonzi Mavhudzi High School chinowanikwa nechekuNyazora. PaOrdinary level, paO-level yangu ndakakwanisa kubuda nemasubject angu anokwana iyo kuita 11. Ndanga ndine ma-A yangu 8 nema-B 3. Ndo pandakakwanisa kusarudzwa neDelta kuti ndinge ndichitora iro danho rekuva ndiri muscholarship yekuti vandiendese kuA-level. Ndakadzokera zvakare pachikoro chandaidzidza kubva Mavhudzi ipapo ndikaita futi A-level yangu.
ndaiita masubjects maths, biology nechemistry ndikabuda ne14 points. Ndakanga ndine B kuchemistry and ipapo vakabva zvakare vakati vari kuda kundiendesa kuyunivhesiti. Naizvozvozvo ndinopa kutenda kukuru kune vanhu vedheuta nerubatsiro nerutsigiro rwavari kutipa kuti tikwanise kunge tichienda kumberi tichikwanisa kunge tichiita zvatiri kuda kuita neupenyu hwedu.